Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Nashe ndiri mudzimai ane makore 38 ekuberekwa. Pari zvino zvangu ndiri kuno kuZimbabwe, but ini nemurume wangu tinogara zvedu kunyika yevatorwa. So mukoma zvakaitika ndezvekuti inini nemurume tainge tiine kaproject kedu ako katainge tiinako. Saka murume akabva ati pana December apa inini ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumusha ndiri ndoga. Then ndakati ndazouya kuno kumusha mukoma ndokubva ndazongokaruka ndazobatwa nemiyedzo. Zvino ndakati ndabatwa nemiyedzo kudaro mukoma ndakabva ndazofind out kuti apa ndainge ndanyangira yaona because ndiri kurwara mukoma, ende kurwara kwacho kwandiri kuita ndambozama kuti ndinge ndichizvirapisa. Apa ndava kutya manje kuti nguva yangu yekuti ndinge ndichidzokera kumurume yakwana. Manje nemarwariro acho andiri kuita ndiri kutya kuti once ndikagara ndadzokera kumurume, iye murume achabva azviona kuti marwariro acho awa andiri kuita chirwere chepabonde. Saka ndauyawo pano kuti muri yeZimbabwe inge ichizondibatsira. Hongu ndinoziva kuti ndakakanganisa, asi ndiri kutotsvakawo any kind of help. Vanotuka chimbomirai zvenyu nekuti inini ndiri kunzwa the pain. Ndauyawo pano ndichizvininipisa ndichitsvakawo help. Ndiri kurwara nezviya zvinonzi zvindakwenya, zvimwe so zvakaita kunge zvinhata so. Zvinhu izvi zvanditambudza vedwe. Apa murume wangu ane system yekuti kana akagara andituma kumusha aiye anobva ati haufaniri kuti unge uchizogera vhudzi rako rekunzvimbo yakavanzika. Zvinhu izvi zvinhu zvekuti akatongogara andizivisa kubva tichitanga kupinda muwanano. So all the times ndaiti kana ndikagara ndaenda zvangu kumusha, kana vhudzi rikagara rakura, aiwa iye ndiye aibva azouya zvake achizogera ndima yake, nekuti ndo zvaanofarira iye kuti ange achizvigerera ndima yake. Zvino pana December apa mukoma takati taronga zvekuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kuno kweZim. Vhudzi rainge rati kurei, ndaigara ndichingomudza kuti ko amuchandigera here. Then taizongokaruka tazongokanganwa kudzamara ndazosimuka ndichiuya kuno kumusha. Ndakazoti ndava kuno kumusha mukoma ndokubva ndazongonyengereka because ndichinosvika kuno kumusha pane vamwe varume avo vainge varimo munharaunda yedu, vainge vachingoshanda vachingobatawo basa rekugadzira magetsi, vanoshanda kuzesa. Saka varume ava pamusha pavainge vachigara padhuze nepamusha pangu inini. Saka pane umwe wevarume uyo aipota achiuya pamba achiuya kuzochera mvura. Saka murume uyu mukunotaura naye mukoma takazongokaruka tava vanhu vekuti tainge tiine kamwe kabondi kachemistry ameno kuti kakabva pai kachemistry aka. Saka pane umwe musi waakazouya pamba usiku ndokubva andibvunza imwe nzvimbo uko kwaainge achida kuenda. Saka ndakati ndamudirector, akabva ati sezvo ndiine motikari kana musiri busy madii mangoita kuti munge muchizongondiperekedza ndichakubhadharai. Akabva atondibatisa, akandibatisa mari iyo inokwana kuita 150 US. Ndakafara chaizvo ndikabva ndati iyi imari yekuti haumbofi wakainhonga out of nowhere. Saka ndakabva ndatisikedzai ndinge ndichingomuperekedza. Ndakabva ndapinda motikari yake murume uya ndokubva tatanga zvedu kufamba. Tichifamba kudaro ndakazongokaruka baba ava vatongotanga kundibata zvitya zvangu vachidhiraivha kudaro. Niniwo ndakabva ndashaya kuti ndoresponda sei. By the time yatakazodzoka iye akabva azondikumbira mbichana ndokubva tazoenda kubackseat, tikabva tazorarana kubackseat kuya mukoma. Saka ndakarara naye murume uyu kwemazuva akati wandei. Ivowo vakabva vazoenda zvavo nekuti kabasa kavainge vachiita vainge vakapedza.
ende pose apa patainge tichirarana hatina kana kumbogara tafunga zvekushandisirana dziviriro. Chinhu chandakazotanga kunotisa manje ndechekuti ndainge ndava kungonzwa kuti kusikarudzi kwangu uku kuri kungogara kwakanyorova, kunyorova kwekwe kustombori kana normal at all. Ndikabva ndaziva kuti ichi chainge chitori chirwere chepabonde ichi chainge chandiafekta. Ndakamutukirira murume uyu, iyewo akabva azongoblokana neni because ndakaona kuti ainge atondipa chirwere chepabonde. Ndakabva ndazoenda zvangu kuclinic. Apa kuti ndinge ndichienda paclinic yepadhuze mukoma zvainge zvisingaiti because murume wangu ane vamwe sekuru vake vanoshandawo pachipatara ipapo. Ndakazotoenda zvekuzotokwira kombi ndikabva ndazotoenda kuchipatara chitori kure chaiko. Ndakabva ndapiwa medication yangu. Medication iya mukoma ndakainwa, asi ndiri kungoramba ndichingobuda discharge yacho aitomboiti because kana ndikangogara minutes so ndinotonzwa kutoti kusikarudzi kwangu uku kunenge kwatota, kuita kutota zvisingatomboiti. Dai kwanga kuri kunzi ingori discharge yoga, aiwa ndaiti zvimwe kuda. But now zvandakabva ndazonotisa ndezvekuti soon after ndatanga kunwa mapiritsi iwawo ndakangotanga ndichangonzwa like munhu ainge achingofambwa. So then ndakazoti ndatanga kuzvivheneka ndokubva ndaona tumwe tupuka tutikitiki. So tupuka utwu zvatwakaita tunoita kunge twunhata, so but itwo hatukuna kuzofanana netwunhata, itwo tune kala yeblack. Saka mukoma zvinhu izvi zvinovava zvisingaiti zvekuti ndiri kungogara ndichingokwenya. Handikwanise kugara nguva yakati rebei ndisina kana kumbogara ndakwenya. Ndakambozama kubvunzawo vamwe vabii yangu, ndakati ndavabvunza kudaro ivo vari kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichigera vhudzi iro rekunzvimbo yakavanzika. Zvino handichazivi kuti kana ndikagara ndagera vhudzi iri, iye murume akagara akandipa mutemo wekuti iye ndiye ega anoda kuzvisakurira munda wake. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe kuti kana kuinewo vanokasika kufunga vandiudzewo kuti kana kuri kunzi ndikazofunga kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizvishevha ndiri ndoga, pandinozodzokera kumurume ndinozomuudza kuti kudii. Please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Zvekare kune vanozivawo nezvezvirwere zvepabonde, kuchirwere ichi chazondinyanyira kudai chiri kuramba kupera chingava chiri chirwere chakaita sei, because kuchipatara uko vainge vakanditi siki iyi masymptoms acho inorakidza kuti idrop yevanhukadzi. Hanzi drop yacho haina kunaka because nekufamba kwenguva kana ikasarapika ikapera, hanzi inokwanisa kuzotanga kundiafekta chibereko changu. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe, ndiri pakushushikana. Weekend iyi yatiri kubata inoyi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizosimuka kuti ndinge ndichienda kumurume wangu. So kana kuinewo vanokwanisa kundipawo maadvice, please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi pane tumwe tupuka tweblack, hanzi zvinonzi zvindakwenya. Ndatambudzika nezvindakwenya. Apa murume akandipa mutemo wekuti hakuna anoshevha kana inini ndisipo, inini ndega ndinozvishevhera munhu wangu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndikudawo kuti ndinge ndichingongwadzawo vanhu. Inini mukoma ndakabva mukubirwa motikari ende zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondirwadza. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndainge ndakaisawo motikari yangu yandainge ndichitengesa, ndakabva ndazoiisa paFacebook Marketplace. Ndakati ndaiisa paFacebook Marketplace paya ndakabva ndazokontaktwa neumwe mukadzi
Saka mukadzi uyu ndakati ndanotarisa profile picture rake ndakabva ndaona kuti munhu werudzi rwemaIndia. Saka ndakabva ndafila a little bit of safety. Saka takabva tazosangana, iye ndiye akatosuggesta kuti taifanira kuti tinge tichizosangana panzvimbo yekuti iye semunhukadzi anokwanisa kuzofilawo very safe. Takabva tazonosangana papolice station. Takati tasangana papolice station kudai ndokubva ndazoona kuti mukadzi uya muIndia akazosvika paya pandainge ndiri ainge aine vamwe varume vaviri. Umwe wacho murume ndainge ndisinganzwisisi kuti ainge ari mukaradhi here kana kuti ainge ari murungu, then umwe wacho ainge ari mutema. Takabva tazotanga kutaura paya. Mukadzi uya iye zvaainge achiita ndezvekuti akangondiudza kuti foni yake yainge isina moto, saka taifanira kuti tinge tichiita zvinhu zvedu zvose nekukasika. Foni yake yainge iri mune imwe motikari, but motikari iyi havana kuuya kuzoipaka padhuze neni, vakaipaka at a little distance zvekuti zvose zvaainge achida kuita pafoni iye aitofamba obva azodzokera kumotikari kuya uko kwaainge achiti ndokwaainge asiya motikari, sezvo yainge iri pachaja yaikwanisa kuzongodzima anytime. Takabva tataurirana maprices, tikabva tanegotiata ndokubva vachema kusvikawo paprice yandakaona kuti aiwa inenge isiri loss at all for me. Ndokubva tazowirirana, ndakabva ndazotora bepa riya iro rainge riine contract, ndikabva ndazosaina mapepa zvichiratidza kuti ndainge ndavatengesera motikari yangu. Tawirirana kudaro ndakabva ndazovapa zvekare nebhuku remotikari nemanual remotikari, then ndokubva ivo vazoita transfer. And vakati vaita transfer, mukadzi uyu muIndia iye akaita transfer arimo mumotikari muya umo maainge achichajisa motikari yake. Adzoka akabva azonditumidzira proof of payment. Ndokubva ndazotarisa proof of payment iya paWhatsApp zveshuwa, ndikabva ndatoona kutoti mabanking details awo andainge ndamupa ainge ari correct, zvekare nezita rangu rainge riri correct. Ndikabva ndafara zvangu ndikati ya dhiri apa rainge raita. Ndakabva ndati aiwa makey kuti ndinge ndichizokupai, ndikuda kuti ndinge ndichizokupai makey kana mari yakwanisa kukloka muaccount. Ndobva ndaziva kuti ya mari yapinda muaccount. Vakabva vati aiwa hapana kana problem. Varume vaya vakabva vazodzokera kumotikari kuya. Inini ndokubva ndazosara ndakagara nemukadzi uya muIndia. Saka takagara kudaro tainge tichingotaura zvedu mageneral stories. Mukadzi uya muIndia ainge achindiudza kuti iye ainge achida kutotangawo kabusiness kake kekuti atange kutenga motikari achitengesa. Saka this is what she was thinking to do, achiti ndikuda kuvhura a dealership of mine. Akabva andiudza a lot of business ideas zvekuti kana neni ndakabva ndamuudza kuti I wanted to be part of her business ideas because munhu airakidza kuti she was highly intelligent. Zvadaro mari haina kukloka, then mari yakazokloka. This was after 1 hour. Takatanga tafonera vanhu vekubank. Takati tafonera vanhu vekubank ndokubva tataura navo vanhu vaya. Ivo vakabva vatomubvunza kuti ainge aita pay and clear here. Akabva ati hongu ndaita pay and clear. Vakabva vazomuti sometimes zvinoitika ndezvekuti munhu kana kariko kekutanga kuti unge uchizomutumidzira mari through pay and clear zvinokwanisa kutorawo nguva yakati rebei. Saka taifanira kuti tinge tichizova patient enough, then mari yaibva yazopinda muaccount. Saka pose apa mukoma foni yake iye ainge achingoti kana achibaya foni yake it's either aikwanisa kungofamba zvekuti inini handina kana kumbokwanisa kuonawo kuti zveshuwa mari ainge aitumidzira here. Iye ainge akangonditumidzira that proof of payment. Zvadaro mukoma ndakabva ndazonzwa message, ndikabva ndatoona kuti iyi yainge iri message yemari ichirakidza kuti mari yacho yainge yapinda. Ndakazoti ndaenda kubanking app yangu mari yakareflecta, ndo zvinondinetsa mukoma. Saka pandakangoonawo kuti mari yainge yareflecta, munhu ndakabva ndamutambidza makey. Ndikabva ndati sezvo ndainge ndava nemari
panapa ndinokwanisa kuzongorobhewa futi mari yacho. Ndakabva ndatoita Uber same time, ndokubva ndatopinda muUber ndikabva ndaenda. Ivowo vakabva vazotora motikari yangu vakabva vadhiraivha vachienda nemotikari. Ndakazoti ndichinosvika kumba mukoma, I don't know how is it even possible, because ndakati ndava kutaura namadhamu ndokubva ndazotarira banking app, ndakabva ndaona kuti mari yose iyaya yainge yapinda mubanking app mangu, yose mari iyoyo yainge yadisappear. Kwainge kwangosara mari iyo yandainge ndichiziva kuti ndo yatainge tiinayo mubanking app redu. Saka mukoma ndo marasikirwo acho andakazoitwa nemotikari. Vanhu ava ndakazama kuti ndinge ndichikontaktana navo kuti ndivaudze kuti izvo zvekuchinjisa mapepa emotikari yangu hazvigoneki, nekuda kwekuti mari iyo yavakandeisira inoratidza kuti yakabva yazoitwa reverse payment. Saka ndakati ndataura navo, mukadzi uya akabva azondithreatena nemalawyers ake, ende nyaya iyi mukoma at the end of the day yakabva yazongondidya, because vanhu ava vakabva vakasika ndokubva vanochinjisa mapepa emotikari, zvichiratidza kuti ivowo vatori nevanhu vavo vekuti vakagara vaita dhiri iri, then motikari inobva yatongokasika yobva yatochinjwa mapepa. On that same day mukoma, inini pandainge ndichifungidzira kuti mangwana acho tiri kufanira kuti tinge tichizosangana zvekare sematauriro acho awo andainge ndaudzwa one of the guy uyo ainge achiti ndiye lawyer wemukadzi uyu. Then ndakazoti mangwana acho ndichida kumhanya kunoparapatika kudai, motikari yainge yatochinjwa mapepa already, motikari yainge yatova muzita remukadzi uyu. Then iye madocuments ake ainge ainawo anoratidza kuti payment akaita. Saka mukoma, zvinhu zvekuti zvakandirwadza, zvinhu zvekuti nanhasi uno kana ndikafunga nezvazvo ndinogara ndichibatwa nechirwere cheBP, because ndainge ndiine tarisiro yekuti once ndatengesa motikari iyi, then ndinofanira kuti ndinge ndichizotangawo kaprojekti kangu, ndotangawo kabusiness kangu kumusha, but motikari yangu yakaendera mahara. Zvinhu zvekuti zvinogara zvichindirwadza. Ini at the end of the day, kana ari munhu ndinonzwa sekuti kana kumuuraya zvangu ndinokwanisa kumuurayira mari yangu, kana kunomutsvakira mishonga ndinotombopindwa nemweya wekuti zviri nani kuti ndinge ndichizonzi ndakaromba but ndadzosa mari yangu. Please ndibatsireiwo nemaadvices enyu muri yeZimbabwe kuti situation yakadai, is it a situation yekuti unongoiignore here obva wangozviudza kuti ndakavharwa, because it is affecting me, it is even affecting my marriage, because mukadzi wangu pazvakaitika zvinhu izvi iye ainge asipo, ainge ari kubasa. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, zvakangoma zvavedu we, and it is now affecting my marriage.